but kwenyu kuchafiwawo. Brother yake si spoken out vati vari kushamisika neruvengo ruri muvanhu asi mashoko avo vati batai mazwi aya kwenyu kuchafiwawo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vatipa update vachitiudza kuti mafambiro erufu rwemukomana achaitwa sei. They are still waiting kumareports ari kubva kuna corona, then from there achazovigwa kuLondon ikoko. When he had the cardiac arrest, I was called on video call. For 40 minutes I watched the paramedics trying to resuscitate my brother, and it didn't make for 40 minutes. Then I had to drive from Northampton to Birmingham to identify the body. So look, one thing I've learned from all this is like we hate each other in so many ways, but kwenyu kuchafiwawo. That's all I get. That's all I can say. Anyone who was born is going to die. Yeah. Zvinorwadza mashoko avo ekuti kwenyu kuchafiwawo inyaya yekurwadziwa nekuti there are so many nasty comments that are coming out of my netizens. Some people don't know kuti vedwe my negative comments aya anorwadza kunyanya kuhama in as much as munhu airarama mararamiro ake padzimwe nguva tofanira kumbovareka vacheme tozoita hedu dzimwe nyaya. Kare ndosaka vanhu vaingoti wafa wanaka vosiyana nezvakawanda nekuti munenge muchidzimbira maronda. The way some of the people are celebrating rufu rwake mawani, they are saying a lot of things, not when people are mourning way rufu visits every home de mambomira zvishoma. Asi manetizens ari kuti yes hanzvadzi togona kukunzwai uye hatisi kukushorai asi mabasa anokutevera. This guy akaabusa madzimai akawanda kudya mari dzevanhu dzakawandisa vachitemba bato. Vabereki vevakomana ava vari kunzi vanga vari top girls yekuzanla. Baba vacho ex-combatant George Chipadza vakazvarwa vari 3 uye iteams shavane amai vacho vainzi Glory Nyashanu vaiva secondary school teacher Kuzimuto Masvingo. Mamwe manetizens ari kuti isusu hatisi kuda kutyisidzirwa nekunzi kwedu kuchafiwa, tokonewa here kutaurira mari dzedu. Takapa mukomana mari dzemasiwo yesi asi takapuwa masiwo yesi asina mahours. Tatoenda kurufu kunokonfirma zvokwadi kuti mukomana atisiya. Vamwe veshamwari dzavo vativo sorry kumbira Chipadza, I was talking with your mother. Ndiri kunzwa kudzimbikana muzukuru wangu, at least sekuru wako Simon Nyashanu nemhuri yake vari ikoko vanomira nemi namama plus Glory Junior. Mungotibatirawo basa vedu tiri pakurwadziwa hedu, chekuita hapana, inguva yaMwari. So dzimwe hama dziri kudzimbikana zvikuru nekuti vari kukonewa kuendawo kurufu ruchabatigwa ikoko kumhiri kwamakungwa. Kufa murayiro waMwari, asi mukugara vanhu vari panyika regerai zveumbavha. He was an arrogant fraud who destroyed many lives. Munhu wese anotofirwa uye nekufa, asi musade kumbonyikidza vanhu kuti wafa wanaka. Chikomana ichi chaiva Nhubu Pro Max chigananda mbavha isina nyadzi ari kutosekwa neZanu PF kunyanyisa Varakashi asi aida kuzviita Zanu PF Lacoste. Ngati vavarirei kugara tisingabiri vanhu nekuti munhu wese muUK ari kutotsvagawo mari pasi nefeki mbinga pasinadzo. Silver King vakatoshaikirwawo nebrother yavo vakati social media is ruthless zvokutodaro. This video really got to me. I can relate when I lost my little brother who was known, and some social media took and twisted the narrative. I will say this about KC. I hadn't spoken to KC in such a long time, and he randomly messaged me on Snapchat when he saw my event. First thing he said was Wadi. Then he goes, Saka, you don't want to book me for event. I even said I don't have much of a budget on the show, and he said, brother, when have I ever asked you for money? I was really taken back by that. So we agreed and I made the flyer. So I went to Gango for the first time on Sunday, the night before he passed. I didn't even know it was an all-white party. I went there. He was playing with the cordless. We spoke a few minutes. I even asked the brother, can I please drop my posters? He was like, so don't ask me silly questions. Do your thing. I just dropped them and I told him, Wangu, we talk per phone, and I left. And he had this smile on him that he always had, and he seemed fine and enjoying himself. Next morning, I'm hearing the bad news. May your soul rest in peace, MC
KC. Dai magona semhuri matobvapo panhandare dzekutandarira idzi vanhu vanenge vachitonakirwa netunyaya twakadai vachitoramba vachitokudzimbirai zvachose pakadai pande pekuconcentrata nemaarrangements ari kuda kuti aitiwe nemareports anoda kunyorwa tichingoenda takadaro tichinyaradzana semhuri asi mukaswera muri pasocial aiwa munogona kungokuvara mwoyo ikatsemuka.